Chiro wakaromba. Sekuru Tashu vanoona. Kubata kubvisa vanogona. Hama uyai muzopona. Yeah. Uya kumeporini kwatinowanikwa muna Anderson ndepapi hatimboshaikwa. Sekuru vanoisunungura akaromba nekuda kwesirivha. Sekuru vanozvisunungura. Tiudze tinzwe, taura tinzwe. Ndiwaniko, ndimani nhai tateguru? Aya nani? Ndechishona here? Wauya nani? Apo. Pode mufuna kureva rinkwa revani nepano ndini mwanzanu ndinchokambo pamwe kumuyi kumwe kupode mureve nirinkwa iponi naine pano ndirezana. Revani revani zvensene zvimene mufuna kureva ine pano ndimba zvai ndisakhala kusipirikari kuna ananga. Ndimwani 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 mabwera ndimwani ko. Ndinetsa ndinetsa ndavangunzika ndamba hondo ndipano ndobandafa ndipano lero ndikubva ngoma yekulira ndipano pano. Rekachiya mentade rekachiya rezanani naine pano bwino bwino revani poko poko nampode kureva muchichita zvakufurumira tenepoi mukareva zvakufurumira ngati motoro zado ine ndikumbaniri. Zvakanaka. Ernesto wepadhuze. Taudzanai taudzanai tine mhepo yekwenyu. Hanzi muzukuru wangu Manyara ari kupi? Mapindura kuti hanzi muzukuru wangu Manyara ari kupi? Hanzi muzukuru wenyu wamuti Manyara handimuzive ini ndaita pwere. Hanzi Manyara Baba chemwai menyani. Mwai uno ndafikira uno ni nana wake mwai. Ni pano ndina tete wake ni pano ndafo wake. Adamela mbaya baba wake na baba wake mano na sisi. Ndine pano letu. Ndapata mbaya ngondo ni pano ndikuona wana kudzudzika. Shit. Zvakanaka. Revani timbe. Wananga kubonera. Wananga kubonera. Ndafera ndipano ndafera pazuva. Hanzi vanongo vari kutambura ndakafira pazuva nazvino ndiri pazuva. Zvinotoita sei? Tichitetani? Imwe ndimwe muri kumpepo kumwe kumumaliza vuto zensenezi. Revani timbe ang'ono arondori njira iponi. Revani mwepo ndimwe muri kumpepo kumwe kundimwe mapesa zvenseneji ife mapesa lini so revani timbe tikufuna njira yekuti tikhale kurondora. Mandinzwa. Taurai. Ndibona mwana wangu mwana wangu ari pano uyu ndo ndikuti ndiwepo Ernesto mwana kupaka kwa Menyani ndiwepo chadidi agore Menyani ndikumona lini pano ini. Zvakanaka. Hanzi ini ndakafira pazuva nazvino ndiri pazuva zvandanzwa ngoma kurira pano. Ndatiregai ndiuye pane vamwe vangu nditandare nevamwe. Zvino pandasvika pangoma kuti nditandare nevamwe ndaona mwana wangu Ernesto uyu. Mwana muzukuru wangu anonzi Ernesto mwana waMenyani. Asi ndacheuka cheuka ndatsvaga Menyani pano handina kumuona. Ndiye kusaka ndiri kubvunza nhaiwe Ernesto ko Menyani ari kupi? Pindurai vai. Ati Menyani paribe asara kumuyi. Hanzi Menyani hapana asara kumba. Kumba neko. Hanzi Menyani hapo asara kumusha kuMozambique. Apa ari kuti Ernesto watambudzika chokwadi ndaona uri kutambudzika kufamba kubva kuMozambique kuya kuno kuZimbabwe kutambura kwauri kuita uku. Ashitetani Ernesto pankhani ya mwana tiuzeni pankhani ya mwana. Takukumbira kuti tiri kuda kuziva kuti Ernesto kutambura kwaari kuita pane nyaya iri kunetsa nyaya yemwana wake. Ernesto ari kuti mwana ndewake, asi dare ratateguru rikati mwana haasi waErnesto, mwana ndewatezvara vaErnesto. Saka imi muri kumhepo, tibatsireiwo kuti tizive kuti mwana ndewaErnesto here kana kuti mwana ndewangwemba. Ernesto hapana chaari kuziva, haana maziso anoona zvakavanzika. Imi tateguru vake ndimi munoona zvakavanzika. Tibatsireiwo tizive panyaya yemwana kuti mwana ndewaErnesto here, iropa renyu here, kana kuti ngwemba ndiye akaita bonde nemwana wake akamumitisa akazvara mwana uyu. Ndipandipeshakurara ndabwera ndandobweramo ndichiti ndionana nasekuru vari pano ndowandati Hanzi ina handina chekutaura, ndangouya chete kuti ndionane nasekuru vari pano chete. Zvakanaka, sekuru vari kuti takukupai basa nekuti mudariki wenzira ndiye anotonga nyaya. Anodarika nenzira ndiye anotonga nyaya. Hanzi takuda kuti muchitibatsirawo, ndimi muri kumhepo, mutibatsire kuona zvakavanzika kuti mwana ndewaErnesto here, ndeweropa renyu here, kana kuti mwana haasi. Ernesto, mwana ndewani? Mwana ndewako. Kosekuru wakati mwana ndewangwemba, uri kuti chii nazvo? Apo pafunikana kutota za kutoti pamwe komo ndatentali kufamba famba basi ningatere payo ndikada makumbukiro angu ndikada kumbuka ambo kuti vamwe koti kuchitambo ninga dzanarzi ninga kuchipitali kutenga wambo muropa. Alright. Uyu anonzi Ernesto ari kumira sababa wemwana, ari kuti ndatambura nguva yareba, ndikaenda kwasekuru Tasvu ndiri kuzwa kuti mwana haasi wangu, ndoendawo kuna Ngwemba, Ngwemba vacho havasi kutaura zviri straight, vari kuti mwana ndewavo. Saka ini ndanda kutokumbirawo kutoti ndingabatsirike sei kuti kana takaendawo kuzvipatara kune vaya vanoita matest ekutesta anonzi maDNA, tonotestwa kuti ndigutsikanewo inini nekuonawo zvinobuda pamushini. Hanzi sekuru dare ravo vakaita, ndakukumbira kana zvichikwanisika, handitoziva kuti ndofambisawo sei kuti ndiende kumishini inokwanisa kuona ropa kuti mwana ndewangu here, kumaDNA. Aiwa, ehe, muzukuru uyu haana chokwadi chizere, ndiDoubting Thomas, anoda kutenda aona mavanga aJesu. Saka muzukuru ari kuti inini sekuru makataura inyu dare rekuti mwana haasi wangu, mwana ndewangwemba. Zvino baba vemwana wacho Ernesto ari kuti inini ndiri kufunga ndiende kumaDNA ndonokonfirma kuti mwana haasi wangu zvechokwadi. Pamwe sekuru muri kunyepa, pamwe mukatengwa nangwemba. Zvakanaka. Zvanzi muzukuru iwewe ndiwe kuda kuziva, uchatibvunza isisu vana sekuru zvega ka, pwere dzatateguru Tasvu, tokurayiridza kuti unofamba sei, unoita sei kuti uende kuma-NDA kwacho. Sekuru vari kuti wakasununguka kuenda kuma-NDA, kuma-DNA, kuma-NDA. Aiwa ka, kuma-NDA. Right, zvanzi nasekuru wakasununguka kuenda kuma-DNA. Kana wapedza wabva pachangu apa unozondiona ndokudhairekta kuti unofamba sei kuti uende kuma DNA. Anonzi ma-NDA muzukuru, unozondiona ndokudhairekta kuti unofamba sei kuti uende kuma-NDA kwacho. Handiti hanzi vamwe vari kuti tokuperekedza kwaMugabe. Ndiani anoziva kwaMugabe? Aiwa, aiwa, anokuziva mubatsirei kuti anofamba sei kuti aende kuma-NDA kwacho. Zvakanaka, imi tinokusunungurai, chisumuka henyu, shiri yapume mhepo izorora. Right, tichakudhairektai timofamba sei muende kuma DNA, handiri?